tanga kutenda mwana kuti unozadzikisa nekuti nini muono wangu handina hangu madzise ya mwana asi nini pate zvangu sedunga munhu ndinoona ari mwana unotya mwari nekuti kana tichitobereka ana aya kana ndikabereka ana 10 notomuona kuti mwana wangu iyuyu mararamira akaya imhondi uyu ndakatomuona aina jeso pamwoyo pake nerudo newani hino wamunangagwa inini ndiri kuona asina munhu ndiri kuona ari munhu hamenwe zvaari nemaonero akaari nemu yake yakapuhwa yekuzigarwe zveshuwa yakabva yazadzikisa kaunhu kake asi vamwe mataura mukati vachamisa munhu anofarira mwari asi vamwe vanototi aikufarira mwari tese tinobva tikumuchinja kanaka asi vamwe vanobva ati kufarira mwari kwavanoita uye vava kubva kungotaura zvemavhesi zvemavhesi hapachina action ino munozvitambirawo sei zvakadai action yangada kutora chi anhu anonyepa ngekuti anoti haana chaari kuita unoita sei imi munoda kupa Chamisa mhosva ndiye uri pachigarwe baba ini ndingasvika pamusha pakwe iwewe ndosvika inini ndoti ndini mai emumusha mozvingaita ndinonga ndiri kuona zviri kuita mai emumusha masei anhu haaoni ndokuti saka ndati anhu kuona kwakasiyana iwo anhu anonga achiti hazi Chamisa anongotaura zvemavhesi munhu waka unotya mwari saka achiramba achitaura zvemavhesi asi muono wake nenyika ndiri kuona muono wakajeka asi nimi nezera renyu kumashure kumakambosabuda zanu kuibhere kana makambosabuda makazobudire inini ndakakura nditori chimbwido ndakatobikira mumacomrades ndikatorwa hondo hapana munhu usina rwa hondo zvaanotaura munhu wese wakarwa hondo uri pasi panapa kana ndikabereka mwana wai ndikatiza naye pahondo wahwawo hondo handiti ndakaona kuti zvinhu zvacho ngezvekunyepa yowe uyai munyoresana chimbwido moda kupihwa mari kubva kwaane 40 chakuti yes soko ndiro ndiro hapana chinooneka chinopuhwa mari yacho oda kupa munhu waakumakuwa oda kupa munhu wakaita sei isanyepa Zanu ngaitaure chokwadi kuti weduwe mari hatina vasi kuda kwedu taida kuti mupihwe mari zviri nani kwete kuti uyai mupihwe mari iripi mari yamuinaye muhomwe mwenyu kana ukasangana nambuya ugoni kana kumubhadharira panado rinoita dhora ioda kuzondipa mari yakawanda iyo uri uda kundipa ipi yacho oda kundipa nguvai